Madoko wana Mhanduwe dzine nhau dzozuwa rutatu mwedzi waKakunguru. Nyasi munhoroondo ndipo pakazvawa Henry Olonga uyo akawa mutambo wechitema wokutanga kutambira nyika mumutambo wekiriketi. Akazotizira kuenda kuAustralia uko achiri tinoti makorokoto. Munhau dzanyasi wakoti wepachipatara choparire Nyatwa waingidzira kuratidzira kwawo kuti watambirisiwe mari inotenga. Zvano zuro uno wakanga watumiwa tsamba dzokudzingiwa mudzimba dzopachipatara dzawanogara. Tinoti warambe wakandodzvanya. Tino misodzi zvichiteera kupfa kwambuya Stella madzimba muto marimwe zuro yano. Iwo nomurume wavo wakamboita mbiri nokuendesa hurumende wachena kumatare mugore ra1968 wachipikisana noudzvanyiriri hwaitiwa. Nyaya yavo ichitori nyaya inoyamura vari kuda kufunda ugweta munyika. Tinoti wazorore murugare. Upenyu hwaomera wagari womunyika zvizhinji zvokuti wazhinji wavo wachazvikona zvokubhadhara mari dzino kumakanzuru. Makanzuru emunyika yese ane mari dzinopfuura mabhiriyoni 2 dziri muzvikwereti zvowanhu. Guta reHarare riri roga rine mari iri kusvika bhiriyoni iri muzvikwereti. Imwe yemakambani ehurumende yoTelecel yatadza zvokubhadharana newabasa wayo. Nyasi wabasa wayo wanga wari kuratidzira nokugara pabasa. Idi mubodzi ari kundoitawo ndima yache kuti zvinakire tese pabodzipo. Tinoti warambe wakadzvanya. Mamwe mabhangi enyika ari kurambidza vanhu kuti vatore mari dzavo dzomadhora okuAmerica. Wazhinji wanoseenzera masangano akazvimirira ega vari kutambisiwa mariyo watonetseka nodanhuri. Zvabva zvapakusha kuti penyu wachanyimiwa mari dzavodzo dzikarohwa sezvakaimboitika dzowanhu wese mumakore apfuuraya. Nyika yeZimbabwe yakatakurisiwa zvikwereti zvino waridzi wazvo wakareka hawo kubhadhara. Wakuru vari mubato riri kutonga vari kutora zvikwereti kumabhengi kusanganisira reAfreximbank zvinova zvinozopuwa kuhurumende kuti itakurane nazvo. Zvabva zvajekesa kuti sei wakuru wairamba kuti mazita evanhu vakabhadharirwa zvikwereti abuditsiwe pakambobhadharirwa zvikwereti nebhangi renyika. Tochiringadzo pasi rese. Mubvana waDos Santos Isabel ariye mupfumi pawabvana wese weAfrica akabatirwa zvinhu zvache zvaanazvo kunyika yePortugal. Izvi zviri kuteera kubvundwa kwakaita bambo wache naiye wacho munyaya yeuori nokuba neugororo kunyika kwache kuAngola. Wapambepfumi wokuFrance wari benzero wari kutengesa zviweziwa nezvinhu zvakapambiwa kunyika yeNigeria mumakore apfuura. Chiitikochi chakatoshohwa nevanhu pasi rese nekuti zvinhu zvaitofanira kudzotsewa kwazvakabiwa kuNigeria. Tinovimba kuti zvichagodzotsewa. Mutevedzeri wegurukota rezvokutengeserana muGhana asiya basa nokuti akapoya akatyora mutemo yomupfigwa yomunyika machemo. Idi tinototi zvavo nokuti kwedu uno tinozviziva izvi. Munyaya yekugumisira yanyasi, France yati ichagochinja mazita edzimwe nzira dzomunyika mavo wachitenza mazita evanhu vatema wakabatsira kurwisana nehondo yemaJarimani mugore ra1935 kuenda 1945, muhondo yakatenziwa kuti hondo yepasi rese. Wari kuti zvinopawo chiremerera kuvatemawo nokuti wakatoita basa guru fani kuti wawane rusununguko rwawanarwo pari zvino. Tiri ipapo, ndini wenyu Mhanduwe onhau, murinzike zvezvinhu.